Mwari. Rugare vatendi. Rugare vakatumwa kubasa raMwari. Rugare vakadanwa. Ngatitende ivhangeri yaMwari, ngatitende Mwari unotipa mukana. Rugare basa iri rinogozha kuita. Rugare vana vaMwari rine vakadanwa nevasina kudanwa. Rugare toita setoprofita handiti. Rugare vana vaMwari ndo zvayakamira yakaita ivhangeri. Rugare kune vakadanwa kuivhangeri nevasina kudanwa, kune vanoungana nevakadanwa nevasina kudanwa, vanopa nevasina. Asi shungu dzedu tose ndedzekuti kana uchiziva kuti hausati wadanwa kuvhangeri, zvinofana kutova mumwoyo womunhu kuti azive kuti ndati ndadanwa here kuivhangeri kuti ndigoita sei, ndigopinda muvhangeri ndigowana kuteverani Ishe. Rugare vana vaMwari. Rugare saka munhu wose unofana kuti avarire kuti adanwewo kuivhangeri naJesu, nokuti ivhangeri yakanzi naJesu hakuna unouya kuna Baba kana ndisina kumukweva. Rugare vana vaMwari. Rugare saka kureva kuti kuungana kwedu ngakurege kungova kuungana kwetsika. Ndakambonzwa umwe murume achingoti ini achiparidza achiti ini ndakangopinda Zioni nokuda kwekuti ndo zvaiitwa pamba pedu. Rugare vana vaMwari. Uye izvozvo zvizhinji ndo zvinoitwa nevamwe, kuti vazhinji vanoripinda nokuda kwekuti ndo zvavakakura vachiona pamba pani pavo. Rugare vana vaMwari. Uye ndo zvavakaona kana kuri kutori kunana mai dzimwe nhambo, ndo zvavakaona pamba pavakaroorwa. Rugare vana vaMwari. Kuti ndo tsika yepo. Rugare vana vaMwari. Asi chinokosha nhasi paivhangeri haisi izvozvo zvose zvinobatsira. Rugare vana vaMwari. Nekuti isi takadanwa muivhangeri tangokura tichirerwa nana baba vedu tichipinda Zioni ripi irori. Rugare vana vaMwari. Asi munhu ngaavavarire kuti azive ani Jesu, nokuti mashoko edu atinawo manje ari pakuti toda kuteverani Jesu. Rugare mashoko edu ndeyekuteverani Jesu. Rugare vana vaMwari. Vanhu vakawanda varimo vakawanda vanotevera Jesu, nevamwewo vanongotevera vanhu. Rugare vana vaMwari. Asi tomutevera sei uyu Jesu uyu? Anodei kuti tiwane kumutevera? Rugare vana vaMwari. Ndakambonzwa Jesu achidzidzisa ini achiti kuvanhu, uyai kwamuri imi mose makaneta makaremerwa ndigokupai zororo. Rugare vana vaMwari. Kureva kuti kana munhu achiuya kuna Jesu ari kunyika uku, munhu asati agamuchira Jesu ane misengwa yaanenge anayo. Rugare vana vaMwari. Zvino kuti achiuya achitevera Jesu, Jesu haugoni kuti umutevere une zvinhu zvawakatakura zvinokuremera. Rugare takatakureiko isu pachedu? Takatakurei zvatinazvo nhasi zvinogona kuti zvigotitadzisa kutevera Jesu, kana kuti kana tofamba tichitevera sure kwemwe munhu tinoremerwa tikatadza kuti tigozotevera? Rugare ndoda kudzidzisa nebienzaniso yamunoziva, nokuti kudenga hatina mboenda. Rugare zvese zvakaiswa pano panyika zvakaiswa kuti tigoziva zviri kudenga. Rugare uye kana pane vanhu vamuposha musazofa muchirota muchiti ndichazoenda kudenga kana ndafa. Time yekuenda kudenga ndeinei? Ndo qualifying period iyoyi, qualifying moment yatitori iyoyi yekuenda kudenga. Rugare ndo kana chitaura chiti vana Messi havatambiri bhora musi wemechi, vanotamba bhora kusession. Paanopinda mugame mumechi anotopinda ari right, ari fit for purpose. Saka munhu waMwari kana kuti vanhu vanotevera Jesu nguva dzese vanofanira kunge vari fit for purpose. Rugare asi vanhu vakawanda ndinoziva hangu kuti vanongoti kana tafa tichaenda kupi? Denga rinoendwa izvozvi. Kana mune rimwe ramuchazorota musingagoni kuzviona kuti muri macandidates eheaven, muri macandidates eumambo waMwari ike zvino izvi. Rugare kana Jesu achiuya kana kuti nguva yekufa ichiuya kuti titorwe tibve pano izvozvi, kangamwai kuti munoenda kupi? Munoenda ikoko. Rugare vana vaMwari. Saka Pauro unombodzidzisa vakomana pamusoro peizvozvi zvatotaura kuti tive fit for purpose tofanira kuita sei. Rugare ndakamboverenga mashoko aPauro kuna vaKorinde, hatichazivi ndeyekutanga here yepiri, asi ndofunga ndeyekutanga
14 verse 20. Rugare naMwari. Pauro ndatozomboirangaridzwa ndichirangadzwa nomumwe mudzidzisi watambotaura naye mangwanani achitaura kuti vakomana isu pakuungana kweduko tinofanira kuti tikure pakuziva Mwari, asi pakuziva Mwari zvimwe zvatofanira kuti tiite, tinofanira kuti tive vacheche vezvivi. Rugare? Rugare? Saka vanhu vanofanira kutevera Jesu vanofanira kuti zvivi zvavo zviite chitapudzika, kuti varambe vachiita vadoko vachiderera pakutadza. Rugare naMwari. Handiti vanhu havatadzi. Rugare? Nokuti iro shoko rakatombotaura richiti kana muchiti hamuna kutadza, ini ndinobva ndoti kana muchiti futi hamutadzi. Rugare naMwari. Rugare? Munozvireva chinema. Rugare? Asi manje tinofanira kuti tiderere kana tatevera Jesu, nokuti Jesu ndiye unotidhailuta wotipinza muvhangeri yake, kuti iye kana akagara muupenyu hwedu akaiyana naBaba kana vakange votonga upenyu hwedu kana tagamuchira Jesu, zvivi zvinogara matiri nekumwe kushata kunogara matiri, kana Jesu arimo vabata ushe naBaba zvinoderera, nokuti zvinoshayiwa nzvimbo yekudii yekugara. Rugare? Rugare? Ndiani angambotibatirawo bhuku iyo yatinogara tichiverenga iya? Efeso, handi ndizvo? Efeso. Kuna angongonondibatirawo bhuku anayi? Rangu bhaibheri ndasiya. Saka tine basa vakomana, tine basa. Tirege kupedza ufumi hwatakapuwa naMwari tichifambira mahara. Rugare? Tirege kusiya comfort yatakapuwa naMwari yekuvata kudzimba dzedu dzakanaka uko, tishuya kushoko raMwari, kuti kana tava pakati peshoko raMwari tobva takashata futi, kana toya towedzera kushata tiri pashoko raMwari. Rugare? Asi regai ndipoti chero mazoro dzachida kuzondiverengera kunoku Glendale kwatauya kunoku yanzi Big Sunday, ini ndakambogara ndikashandira kuno kuMashonaland Central. Rugare naMwari. Kuno hakuna mbobvira kwaiya yaumboitwawo Zioni. Zvokwadi ndo history yamungagona kuda kuti muzive. Rugare naMwari. Zvachida pano dei variwo vadii hazvitaugwindenizvo. Rugare naMwari. Asi tinoda kuti tende kuti basa raMwari riri kudii, riri kukura. Rugare naMwari. Rinokudzwa nei? Rinokudzwa nemi, nokuti dema hamusipo shoko raMwari iro risina kutekeshera kusvika kupi? Kunyika yose. Rugare naMwari. Saka Jesu muri kuparidza Jesu nyika yose, shoko raMwari vanhu vachiponeswa nyika dzakatenderedza. Rugare naMwari. Saka ngatitende kuti tiri munzvimbo dzinoda Glendale, vana Concession, ndofunga zasi ukaenda uku kuna Chao na Bare uchienda uko kuna kwana nzvimbo. Rugare naMwari. Shoko raMwari rinofanira kusvika kupi? Kose. Tirege kungoti kana tikafuka Zioni toti riri kwana Mandiki, kwana Mukwamba, kwana Jero, kana kuti kwana Gonesi, ndo zvinongofunga vanhu kakana manzi kune Zioni. Rugare? Amen. Rugare? Yes. Ritekeshere shoko raMwari rite sei? Rifambe. Rugare? Ganzi chiko nebhuku mazoro zi. Mashoko kuna Efeso 5 namba yakaita 1. Namba 1 panoti. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikana. Ivai vateveri vaMwari sevana vanodikanwa. Izvi kanzi kudi? Panamba 2 panoti. Fambai murudo. Tifambe murudo. Kristu sezvaakakuda ivo. Kristu ndiye akatida. Akazvipa nokuda kwedu. Akazvipa nokuda kwedu. Kuti ave chipone chibayiro kuna Mwari. Yes. Ite mwema kunonhuhwira. Unonhuhwira. Chigara yenyu matini ngaparidza zvakawanda here. Rugare naMwari. Ndanangosumukira kuti vanhu vanga vanyanya kunyararisa. Rugare naMwari. Nokuti mukuru wati sumukai mutaure vhangeri yakanaka. Rugare? Ini ndati yataurwa nemukuru ndogona kuishayiwa, ndichaparidza yandadi yandapuwa. Rugare? Rugare? Saka zviri pano tiri kungosimbisa kunzi ngative vateveri vani vaMwari sevana vanodikanwa. Rugare naMwari. Ndachitaura zviya ndezvekuti kuti titevere Jesu zvamazviro kwazvo, vamwe maavana vaMwari, vamwe hamusati maavana vaMwari, izvozvo ndoda kuti muzvigamuchire. Rugare? Uye iwe kana hana yako isingagoni kukupupurira, ndinogara ndichiti ini pachangu ndinogara ndichizviita self evaluation. Rugare? Kuti ndikafamba ndinoti izvi ndinogonera Mwari kana kuti apa ike zvinondoresa. Rugare naMwari. Iwoyo moyo wakuziva kuti panapa ndoresa, ndo unondipinza mu self correction mode yokuziva kuti ndidzoke pai
munzira. Rugare naMwari. Zvinozikamwa neizvozvo, zvinozikamwa nemunhu anoziva baba vake. Rugare? Rugare? Saka chinofanira kuti chivepo ndechekuti isu tose tive vana tiri kunzvimbo tsva. Rugare naMwari. Tinofanira kuti tive vana. Tinoitwa vana nekuda kwei? Chiko chinotiita vana vaMwari. Rugare naMwari. Nikodhima akamboya achibvunza kuna Jesu, tikaita sei kuti tipinde muushe hwaMwari? Rugare naMwari. Jesu unoti, imi Nikodhima zvaunofanira kuita zvingori nyore, unofanira kuti uzvarwe kudii? Kutsva. Rugare naMwari. Ndikadzokera here mudumbu ramai vangu kuti ndigozozvarwa patsva? Izvozvo bodo hazvichaiti. Rugare naMwari. Rugare. Saka munhu anozvarwa patsva sei? Munhu anozvarwa patsva nekutendeuka. Kutendeuka kuchinja nzira mafambiro. Rugare naMwari. Kuti kana wanga uchidai kutendeuka inonzi 180 kana kuri kumetsi. Anti-phase. Handiti? Unenge uri anti-phase 180 degrees out of phase kubva nekwawanga wakati rugare. Kureva kuti kwawanga wakatarisa nekwawazo neimwe direction yawatarisa hazvisongani. Rugare. Ko isusu nzira dzedu dzinosongana sei? Kana takatarisa kuti kana takatarisa toti tichitarisa madziri muchitarisa mukati tarugarira muona sokuti kuita hunga mutendi hunga mwana waMwari hunge mwana wadhiabhorosi. Rugare naMwari. Zvinoratidzei izvozvo? Zvinoratidza kuti handina kutendeuka zvachose. Rugare naMwari. Rugare. Saka ini ndinofanira kuti nditendeuke, ndichinje nzira, ndigowana kuteerani, ndiwane kufamba nzira yaJesu, nokuti Jesu ndiye une instruction yese yekwatofanira kuti kuinda. Rugare. Saka zvokwadi Mwari atibetsera ipapo pashoko rokutendeuka. Asi hazviitwi nemabasa edu. Rugare. Hazviitwi nenjere dzedu futi. Rugare. Rugare. Uya zvokwadi ndoda kuti munzwisise kuti kana muchiona vanhu vachigara vari muzvivi kana dzimwe nhamba vachikurirwa nezvivi, rugare, dzimwe nhambo anogona kuda kutozviedza kuda kuzvisiya nenjere dzake. Rugare. Asi kana asingateveri Jesu nenzira kwayo, nokuti Jesu ndiye unoregesa vanhu zvivi. Rugare. Saka kana munhu asina Jesu, kana munhu asina kuponeswa, kana munhu asingafambi munzira yaJesu, munhu iyeye haagoni kuti asiye zvivi, nokuti unotapudza zvivi, nokuti unobvisa zvivi ndiJesu. Shoko rarambotidzidzisa richiti Jesu chiedza. Ndizvo here? Jesu chiedza. Rugare. Zvino Jesu kana chiri chiedza, ingofungai zvamunoita kudzimba dzenyu, magetsi auya paipa munoti ye. Ndimi unofarira magetsi kana. Pamunoti ye, magetsi auya munga mune rima. Rugare naMwari. Moment inongoti light richibaka, instead inongoti light richibaka richishaina kudai so, munoona imba yose. Rugare naMwari. Kureva kuti rima rose rinodi rinopfuura. Rugare naMwari. Saka munhu akatanga kupiwa mwana waMwari nokutendeuka, Jesu unouya oona kuti ndaane pekusvikira. Rugare naMwari. Jesu achipinda munhu ndiye chiedza chinodzima rima rose robva rotiza, munhu osara ari kwaye. Rugare. Rugare. Vanonetseka nekusiya zvinovaremera, misengwa yandachitaura. Rugare. Musazviita nokuda kwesimba renyu. Rugare. Munenge ogona kumushandisa method isiriyo. Rugare. Rugare. Vamachawira, tirege kuzviita nesimba redu, asi kuti tikumbire kuna Mwari. Iye Mwari ndiye anoita sei? Anosanangura nekugonesa vanhu kuti zvizivate sei? Vasiye zvivi. Rugare naMwari. Saka shoko riripo nderekuti tofanira kutanga taita vana. Kana taita vana, toita vana vanodikawo. Rugare. Hakureva kuti vanyamwa, kureva kuti chero baba vane vana. Ndakambozvitaura. Rugare naMwari. Vamwe vana vanogona kutozodiwa zvakanyanya. Umwe mwana anogona kutozodiwa nababa kudarika vana vavanavo isi. Rugare naMwari. Chii chinoita kuti mwana agare pamwoyo pababa kana kuti adikamwe? Nokuti zvanzi sevana vanodikanwa. Kana zvanzi sevana vanodikanwa, zvinoreva kuti pane vamwe vaiswa boundary rekunzi pavana apa pane vana vanodikanwa, asi kune vamwe vana futi vari vana asi vasingadikanwi. Rugare. Chii chinoita kuti vana vasadikanwa? Chinoita kuti baba varege kuda vana
makabereka ndati handiparidzi zvekudenga izvezvi makagara umo handidi kuprofita vanhu nokuti mweya wacho ndinawo rugare asi ndoda kukuudzai zviri mumwoyo menyu rugare vamwe zvamunorarama rugare izvezvi vamwe madzibambo mune mapundu nevana venyu chero mugere pano rugare wana mwari rugare munenge muchimuda asi mabasa emwana wenyu anokusududzai paari nemiwo vana ndoda kuti munzwise kuti kana muchigara nevabereki vedu ava hamungaiti zvekudenga musingagoni kugara nana baba nana mai vamunava rugare wana mwari chinotiswededza pamberi pana baba vedu nana mai vedu ndiko kuita zvakanaka kana kuteerera murayiro yanani yana baba pamusha rugare wana mwari ndo zvinoita kuti tive vana vanodikamwa panana baba nokuti vana baba vedu chaivo ndo vakatibereka rugare wana mwari asi iyewo mwana anoziva kuti baba vangu vakandibereka kune vamwe mana mapenzi rugare asingazivi baba vake chaivo kuti chero tikaenda kudna kwatinashe mugabe ikaneitwa sainzi ikanzi 99.9% probability of paternity rugare wana mwari asi unozongoona kuti pazviito zvake mwana yeye pamuitiro wake mwana wayo zvokwadi haazivi kuti ava ndibaba rugare wana mwari saka nepavatendiwo futi vanoteera zvandachitaura kuti takasanangurwa vamwe hatina kusanangurwa kune vamwe vakaungana izvezvi tigere pano vasingazivi kuti mwari ndibaba vanofanira kuitirwa rugare ngatishandure nzira dzedu tikumbire mwari vatiponese vatibatsire tinatse nzira dzedu tiindewo kuusho hwokudenga rugare wana mwari rugare asi unoendwa nevashoma rugare hatidi kuparidza tichikufadzai pano vachikari zvokwadi handidi kuparidza tichikufadzai asi shungudzo ndokupai ndedzekuti muzive kuti patiripo panapa vanhu vanoenda kudenga vashoma saka izvozvo zvandotaura zvofanira kupa motivation umwe nomwe kuti ini ndoda kuti ndikwanewo pane vashoma vanoinda rugare rugare zviri muvhangeri izvi rugare wana mwari asi zvokwadi naatafire nyika vakambosiya vazvitaura rugare rugare ikena handidi kuodzai mwoyo yenyu ndoda kuti pavashoma ukwane pane vashoma rugare ista yekupedzisira yavatafire nyika vakaparidza vachiti ndakapuwa hope nchinzi ndine vanhu mazana anokuteera muchazviziva rugare saka vakanzi vanoenda kuushe navatafire nyika vaakapuwa vangani rugare handinda kuda kuodzai mwoyo ndoda kuti tikwane tese pane vanhu tiite vana vanodikamwa rugare saka muchaona kuti musha yenyu chero mukaita vana vakawanda vamatumba regai ndirege kushandisa imi rugare wana mwari regai ndimboshandisawo umwe vamusoro rugare mukaita vana vakawanda isu nababa vedu takazvarwa tiri 13 handiti tiri vashomawo kuna vanyamwa vakazotidarikewo baba wangu rugare wana mwari asi takazvarwa tiri 13 rugare asi ndoda kuti nditi inini kuvana vakawanda venyu vamuna wewe havasi vose vanokufadzai uye panowanika vamwe vashoma vanoenda pamwoyo pani kuzvida kana kusazvida gamuchirai kana kusazvigamuchira rugare vamwe ndoda kutokuudzai pano kuti kana musingaiti zvakanaka ndoda kutobva ndatotaura kuti mutoziva kuti panana baba yenyu yenyama nemaitiro yenyu mamwe amunoita hamutoripo pamwoyo yavo asi mutadza kunzwisa kuti mubereki ndiye mwari wokutanga rugare wana mwari rugare musazoda mwari wamusingazivi musingadiwe musingateereri vabereki hakuna munhu anouya kuna jesu asingagoni kukudza baba vake namai vake rugare amen.